Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano chiendeka kubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kusubscribe kwakanaka, malikes enyu akatinakira futi zvikuru. Sekuzwa kwamunozviita vadikani manews updates epanapa tinoyana kuti kamabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update yandoene zvemuzora nhasi inyaya yembavha iyo yakabatwa kumarondera. Mbavha iyi yabatwa kumarondera, mubatirwa yakaita zvekuroyiwa zvezve zvikunzi unenge waenda zvekuti unenge waenda kunoba. Mukuba kudaro woenda kunobika chibage chiya uri pakati pekubika wobva wanamira maoko papoto. Mbavha iyi yakabva yabuda yega pachena ichitaura kuti inini ndinobira vanhu chibage chavo senguva inoyi yezhizha yekurima inoyi mbavha dzinge dzakatotageta zvadzisina kushandira. Ndokumburota zvatofuka comment section pamusoro pe-short clip video randichakuisira iroro. Ndinokumbira kuti share this video kuhama neshamwari. Ndobva ndadzoka ndichirova second update. Iwe dedzeresa mani. Iwe dedzeresa. Ini ndinopa chibage chevanhu kumagadheni. Waroiwere vantu wabatwa. Ini ndinopa chibage chevanhu wabatwa. Ini wababaere vantu waroiwe. Waroiwa nani? Waroiwa pai. Waroiwa pai wewe. Ndabati ndanonoka muka ndikabatwa nechibage changu ndaiba. Wanonoka nguwai. Ini ndinopa chibage chevanhu kumagadheni. Waroiwere vantu waba nani? Wabatwa nani? Ndabatwa nevanhu ndichiba chibage kumagadheni. Upi? Iperi kwa kunyahari. Nguwai. Ini ndinopa makuseni na 5. Ini ndinopa chibage chevanhu kumagadheni. Saka urikwenda kupi? Ini ndinopa chibage chevanhu kumagadheni. Saka urikwenda kupi? Atupa machiratidza vanhu. Cheka na vanhu waona. Woita sei vanhu waona? Kuti azvibiwe. Kuba kwakashata. Chevanhu. Saka mubhegi mune chiyungu. Mune majuzi edu zvakanandava. Saka kanwa kurere wezera sei? Chevanhu kumagadheni kuseri. Next update inyaya yeZimra. Zimra iri kupisa ende iri kubatira vanhu zvinhu zvavo. Asi vanhu vazhinji vemuZimbabwe vari kuchema vari kugunun'una vachiti hongu zvinhu muri kubata muchitaura kuti tabata magroceries evanhu. Asi pamuri kubata dai musingamasiye achinayiwa nemvura zvaimeka sense. Ndine video revanhu vakabatirwa magroceries avo magumbezi zvakasiyana zvinhu zvanga zvabatwa neZimra. After yabata zvinhu zvayangonokandwa pasi zvayangosiyiwa zviri pasi zvichinayiwa nemvura yakawanda. Ndopane mubvunzo wevanhu kuti fixa here komadi kungotisiya motipa edu zvinhu zvacho pane kuti munotora zvinhu mobva mazvisiya zvichinayiwa nemvura. Isusu kuzozvitora hazvichaita sevanenge vakatenga vana flour zvakasiyana tozozvishandisa sei? Vanhu vane mubvunzo ipapo ende zvinorwadza zvinosereresa. Iwe unenge wapedza nguva yako uchishanda uchiti ndashanda ndakuda kutumira zvinhu izvi kumba zvobva zvatorwa neZimra. So video iri ivideo repamasvingo, zvinhu zvakabatwa masvingo zviri kutendera mascreens social media ende video iri kupisa mascreens social media. Vanhu vane mubvunzo pamusoro pevideo iri. Ndationei. Right, ndo chimiro chiri pamasvingo apa pakaipa. Zimra iri kubata iri kutora zvinhu abereka. Yatora ende kuri kunaya zvichinayiwa. Saka akomana mazuva ano road haisofambika zvakachipa. Munorwa narosi zvichinayiwa nemvura magrosari chichi ndomumira kata chimiro zvesitiri masvingo rabatwa bhazi zvinhu zvese zvodzika ende kuruna heavy rain isingatoiti Simon mafambira kuti mota mumvura idzi akwanda mhaa zvinhu zvese imvura yega saka munhu anorarama here pakadai zvinhu zvichipindwa nemvura zvichinayiwa kudai iyo mvura. Ha.
Ya, zvinhu zvichinaiwa ndo hondo yatinosangana nayo mukufamba. Zimu ramasvingo inongobata zvokuti zvinhu zvavanhu zvichanaiwa zvichazoguma zvaakupa havanena. Pomune manzi zviburitse mabhuti.